Gore no dai kwango kwakanaya taibatsirika nawo dzimwe nguva taigona kukohwawo mashawa kana tichibage zvaitibatsirawo mari iyo yemauyu taigona kutsvagawo sipo nemafutawo emuriwo sauti neti hembe tewana asi gore ino nokuoma kwazvakaita hatisi rombokwanisa kana kutenga mafuta yachona. Purazi mutengo wacho unenge utori pasi noti 50 cents pamugomo ka handina chandinotenga nayo kana dhora rachona handina chandikutenga naro kuti ndikwanise ka 10 kg ndakutoda 7 migomo ndoti ikwane ka 10 kg pasina izvozvo hapana kwandinokawana. Mukuya kunoita vanhu ava vachitenga maproducts iwaya vanongoya vakagazeta mapraisi avo dai kwanga kuri kunzi sevanhu vanozoti tine zviwanikwa zvedu wounganidza woutungamiriri masabhuku woyaunganidza wotaura kuti aisusu tauya tiri kuda kuti tinge tichitenga zvinhu izvi zvataona muinazvo kunzvimbo yenyu tichiwirirana puraisi but ivo vanongouya vachitaura kuti tauya kuzotenga nepuraisi yakati ofuishi puraisi yavari kutenga nayo isusuwo zvedu sevagari tiri kuona kuti imari shoma